saka ndo pandakazongomirawo ndangoona kuti ane pfungwa dzake dzainazo. But problem yatiri kusangana nayo nemageto atinawo izvezvi, vanhu vekuti vari kunokanganwa kuti munhu anenge avadzura kure kure ndeupi. Vanenge vakuda kungonoti vakavanzwa vanoti kuna anzi Passion Jaffa kandi kuna anonzi Bosi Ningi kana kuti Bosi Ningi kana kuti Ningi, nenyaya yekuti anenge achiziva kuti Enzo angamberi ngari kuna Bosi Ningi, saka ndikaenda kuna Bosi Ningi vaya ndinofanira kudaiwo. Saka ndipo pari kuzoita kuti pamwe pachona mageto edu anoti anoimba agona kuimba otadza kwaari kuenda uzitadza ukangana kwaakabva mune mane kana kuti more than 5 years muchishanda nemunhu iyeye angonzwa kunzi kuna Bosi Ningi mamupusha obva angokutiza uburi kana angoenda. Saka mazim dance artist most of them ndozvavari handi vazhinji vacho, nekuti unoto but pane mamwe maartistiwo atinoziva akaita ngana Kilati ana Soja Love nana Sekalas vaya. Ndofunga tikada kunyatsoona Soja Love akangofa but akatofa achingoti Changara but Changara aiziva ndo kwandakabva kwaChangara, chero wedza anga asingapuwe mari kana Changara but aiziva kuti ndiye mudhara wangu ndomunarese foundation yangu. Asi uri kuona kuti maworks avana Soja Love akafa achiendeka kumberi nekuti haana munhu anenge achigunun'una nawo. But unoto kuti artist wamutengera zvinhu, wamutengera kugura hembe, kubhutu, wanomubhadharira studio yacho inodhura, zvese wamuitira zvese. Wasvika naye kuChusport kwaina akanganwa kuti kuChusport iko kwaingoveko makore ese but akuendeki kana munhu usina mari. Iwe waenda naye wamubhadharira mari anobvuma kuudzwa kana kuti naproducer kuti kona iwe siyana neuya uye kunoku. Akanganwa kuti talent reye kuti azoziva talent reye kuti rakashagwa nani kuti rizikamwe kuti azoonekera havazozvitarisi. atanga kutofamba nemunhu atotanga tomuziva musiwo watanga kutoziva musiwo ndiye munhu watase ndiye munhu ato munhu wake pamwe ana reye anokwanisa kundiudzorewe sure pakati hanoswededze gare pakati. Uona chinoitika uona chii Clinton? Ndakatorowa nezu mazim dance artist uona chii vakawanda vacho vari ungrateful waizi unovabatsira overrecord asina na mari asina chii zvitona muzera ndizvozvo ichitone vamwe vanaita ubatsiro nechi ati ndokana ndichitaura pandonai pana waizi havabatsiriki zvazvo unokwanisa kumurekodha mutengera chikafu kumuita zvinhu zvakawanda wanzwisa paanongosvika level kuti akuzikanwa rairiani haadzoki kwauri anenge kutenda mamwe mastudio kuti asi agesi unozviziva ende unotovaziva vamwe vanhu vamwe vacho havachatooneki hatonozviziva ivo kumwe unonge watomupa mari yebhazi yekutoti aende ikoko kunorekodwa ikoko wobvuma kubiwa. But icho chinyasoitika mumazim dance artist zvinoitika kana kuna naye kumaartist ekuhip hop kana tarisai ana bhanda kuti nanhasi wingi aramba achingopisa just because haana kutiza bhanda vake. Saka mwarota maartist mazhinji ese asina kutiza vanhu vakatanga nawo anongoramba ari right. But maartist tudiki turikotu anoda kukasira kusvika pana Sekalas asati ashanda. Waizi ukazokuna chimwe imwe nyaya mazim dance artist waizi vakugaira mari stereki, vakugaira mari yekuti dzinenge dzisipo dzavasati vashanda dzavasati waona. Zvavafanira kuti ini ndinyazoziva kuti uri upcoming ini ndiri producer ndoda kukurekodi wotanga uda kutoudza producer kuti ndoda mari dzemafiwo ndoda mari yechakati asi hausati waimba ende kana iwo ukapinda kuridhim kwangu neridhim rangu nini pakabuda hit song inini handitika anoenda unoimba kuninginda ndiwo artist nekulondon anoenda unoimba kulondon ndiproducer ndiye artist handwaizi. Saka mazim dance artist vari ungrateful handizivi kuti pfungwa dzavo dzakambonyazoita sei waizi. Asi vakatosiya atiyo life yavo inotanga kuti vafambira zvakanaka. Ende chimwe chinhu wani chavasiri kuziva maartist aya ndeyekuti kana tikavapusha vakaenda pavanoenda paipa vakatitiza isu hatife takapera nekuti tinopusha vanhu hatisinoimba iye ndiye anotopera maiziva. Vakangozwa kuti angove patona atengerwa benzi naPassion Jaffa vese undoona munhu ese akutoimba gore renyuchi akuda kuenda ikoko Jaffa wacho haasi kutombomuziva waiziva. Unozvafanana hanza naDr. Rauf. Ndakatanziva Dr. Rauf wakudhara chitomenda kuofisi kwavo kuchitungiza ndizvo zvangofanira mukomana wanaye nhasi auya unoi
vanenge vatoya naye so aida tonosvika utoimba utoisa kuti nini nditomurekodha inini todaisi ndotozi Dr. Ralph atonibhadhara mari yavo aita sevaita sei macharges acho ndini chitoita kuti handi Dr. Ralph but artist anenge aina Dr. Ralph haazozinzwisa pamberi apo anobvumboda wozuri apukaminga warekodwa ka hauchazoti simba racho raita kuti uzonorekodwa kwanderei kustudio kwacho kwawarekodwa so ngachinoonakidza iyo watokanganwa. Dambudziko riripo nderekuti maartist mazhinji vane nzara, havana zvekuita mageto youth. Saka vakawana munhu avati wagona apa anenge akutoda kutsvaga vakawanda kuti akwanise kuwanawo kamari. Asikazive kuti ari kumhanya ndokutomhanya kwacho. Prastape kamari kacho king mukona kuti inonetsera pavi. Tikuona zviri kuitika pane pekuti isi kuzama artist nechekuti alright artist yatorwa nemunhu ane mari atingatauriri nemazita kuti nhingi ikati nhingi ngati mutu asema artist mazhinji akazobva maoko mevamwe achitorwa nembinga. Mbinga inokupa mari kana gore sichikupa mari chikupa mota but inenge yakura life yako talent rako ravaraiwa nekuti vanotozopesana chete. Mbinga itadze kuenda kuDubai ka nepamusaka pako inotoenda kuDubai kwako saka unosara uchipushwa nayo pamwe mbinga ida totsvaka mbiri nezita rako chikangononge iwe futi wakutanga wakuboa mbinga inongokusiya but yakura ira career yako uchaonekana sei odzoka pasi sona Dr. Ralph kana rete tingori kune mastudio edu tiri kwese maiza nekuti mari dzedu dzatotokwidza mabhazi ndedzeduka tetingori futi nadzo iwe ndononge usisina saka ndo problem iri kuita vanhu vava but isusu ida hatinei nazvo tingori nelove negeto sure takaita mangoma kudhara nana Silverstone nana Bangwa kare saka music toisiya chinhu chikuita kuti mamusic itange yanyarara these days nemazindanzo artist kuti inyaya yekuti maartist ona havachada kufange toti maupcoming artist tinoda kutobhadharisa vamwe apfana vane mastudios vachiri kusumukira kuti handiri kustudio kwako inini ndinoda mari yetransport ndinoda mari yechichi kuna vamwe apfana vane mastudio aizi kuona Jalavu reason why Jalavu aenda umberi haana studio aisarudzwa aizi Jalavu aingwenda chere studio yakaita saida achinorekoda isiyangoma andoanzwisa ndezvo Jalavu ona chere paakapa paipa kana crowd yanga nayo kuzi munhu aitira zvinhu zvakanaka so maupcoming anongofamira kuti hachaenda nakustudio kwaTimani panobuditsa kaRhythm iroro ndo vanaenda umberi alright iwo waenda under Timani iwo Timani ane vanhu vangani vanhu avo ari kupusha unzisa Timani vandikudze chinhu wani vandikudze chinhu wani kuti nzozotada kufungira chinhu wani ndechekuti Timani ka ari pabusiness ndizofana kuziva mazindanzo ati arikutsvaga mari saka iwo ukauya ukatangoda unorira rebeka akona kuti uyu munhu hapana wari kundiendesa akaona mumwe iwo wakutombodhamwa iwo kobva watombo zvazvemari saka toisa timaartist mutoda toda kuti asese hatisi kuziva kuti zvinopera sei ndechibusiness rinori aizi ine unangona vese iva vanda kufanana ndakutaura nemazita ndakaita navo vese vava havana chavakazoita kumberi nekuti ini ndinde nchiri mamunda waiziva sandari mamunda wangu ini ndoziva kuti chibage changu chodaswa top chodaswa mvura kana chidamboiswa d saka iwe ukabva pandiri ka vanhu tinofunga zvakasiyana saka iwe wangozvizva kuti zvasiri kufamba ka ndakuudza ini zvakufamba ka ukaenda kuno umwe akuti kuchinjisa fomu wana nchikufambisa nayo akukupa imwe saka zvafanira kuti chibage tachisa d ka chakuda topuka uchada uri mwana umwe ka anongozvikuisa futi d yandakamboisa chobva chatsva saka ndosaka maartist mazhinji ari kuzvikutsva sure hope vachanzwawo maartist achiri kusumukira asati asangana nezvakadaro asati adomotswa brain nembingi ana chief doctor nana gogofire nezvekuti maartist mukuzoona sei hamuzopedzana maitiro izvozvo here masumukira izvo zvinoitwa nemunhu anenge akangomirira ikoko stereke kuti ndichawana mari yechibvoko isi tine zvimwe zvekuita ndine tiri serious nechinhu kuti ndichida kuexpressa art kuti vanhu vazive kuti ndine chipo kwete zvekuti ndikuda mari waizi saka ukaona uine pfungwa yakadaro akashoma kubhaizana nemumwe wako ari kukuitisa chokwadi gogofaya chimbotorera akafreestyle timbounzewo kuti makamira sei pakuimba yenowai nehacho ese gogofaya wamise chigogo fanika ndichibakabaka amaiwe panoitwa chipatapata si mabasa akaitwa nasamisoni ndingapfunzire
kuchiva kwakaitwa naSamisoni aibvumirwa here? Isu kutenda taonawo saTomasi zvinodiwa here? Ndati kubhilivha waona saTomasi zvinobvumirwa here? Oyo usangoveke advice apa iwe une weakness chako wega batendeti saka kuine masindicate haikona kungokura musoro auchiita mukonyo nechinono unojambwa negauro mabasa akaitwa nasa mad freestyle chatakamudira ndizosadza kuti nge ndinaye ichimumaneja ane patani yake yaanoimba nayo art saka art iyoyoka yakandinakidza zvokuti aihope mafanzi ka achanakirwa nayo. Sure. Producer varipo ava maiza tatobva kunoningira tabva nodropa anonzi tabva norekoda pachiwara rhythm. Chiwara rhythm iri kubuda mai manja harina maartist akawanda ende expectai yanzi mani new generation moto pana chief doctor futi ipapo chief doctor aizani mufaniro vatiri kumbomhanya nawo ane video futi rakabuda riri payoutube chedu yakanzi Ray Music song yake inonzi Amai. So watch out nevapana ava new generation iri kuuya yakaipa mawambika mawani chingomirira muno tingoti vanhu vese vaizaka ngavangwe vanomirira kuRay Music YouTube channel usubscriber vamirire chiwara rhythm iri kuuya. It's gonna be the best rhythm ever 2021. aiwa takarimirira isusu hateti toita futi techinge tine Ray Music iyoyo tikabva kuchitungiza kuti mbari yedu nechitungizo takasimba saka toziva kuti takadaro mabatana zvinoenda kumberi ana Grenora ana Greenfield ana mamageto ese tinenge tingori nawo. Sure. Iribo maita bo nengoe. Bo Mr. Clinton. Sharp. Yes.